Madokachere tauya nadzo nhau dzozuwa ro12 mwedzi uno waKubvumbi. Tiri kuverenga mazuva anosvika 54 54 pachirungu ayo Blessed Muhlanga angopfikirwa mujere. Wakomana paribe chizvino apo tikaitinge zvedu munhau dzanyasi. Blessed Geza goreketa iye akati muso chipiri nochitatu ngatipfikei nyika. Mabuja aidiwi unobva waita kuona kutoti paribe chizvino wendo huno nekuti vanhu vachazvitetekera chere zvokugara kudzimbazvo kana kuti zvokuita iyo national shutdown. Tikaiti kuramba zvedu takaringa asi kuona kwedu paribe chinoburika apa nokuti vanhu vakatofunda ipapa kutoti munosungiwa muri mega. Iye wacho adanidzira kuti ngatiitei aribe kuboeka ende aribe chaanozoitapo kare. Ngaitirambe zvedu takazviringa. Wanofundzisa pachikorocho UZT waagotiwo waakutoendesa mapurisa kudaredza mhosva kuti vareke kugopindira munyaya yavo yekuramwa mabasa kwavari kuita. Tikaiti kuona kuti zvichaita sei pavari kuenda kudare pacho tinenge tichikunyepai. Ipapo kare kwai kuno wakomana wairi wagopiwa makore 93 pachirungu ogara mujere nokuti wakaba oiri yoma-transformer. Aidina yawe unobva wanyatsa kuona kutoti paribe chizvino apo asi tikutenda kuti wakabatiwa. Ipapo kare kwai gurukota rinoringano nozvowarendo wanouya munyika Barbara Rodzi agoenda nyasi kuchipatara choMatadei kuBulawayo komaira warungu nokusongoridza achiona maronda yawo kuti yakaita sei. Tati tamuona achimbotekairawo kuenda kumairawo kwedu. Manduwe idi ganda jena wanorida rikaitione zvedu kuti zvinoperera papi. Iyo NRZ yagoburika ichiramba ikati tisiyei ndisu bawaridziwo njanji yakaitikira tsaona kwai BBR ndo waridziwo njanji yakaitikira tsaona saka isusu tinopindira ipapo. Kuti warekete kutoti aiwa awa kuti watozoite izvozvi ndisu tatotadza kuita basa redu kuti wazoite njanji inonzi yawo. Tikaiti zvione hedu kuti zvinoperera kupi. Apa kuno basa watatu wari kunzi wakapfa kumugodhi wakawira mugodhi uri mita 45 45 pachirungu. Pakanyangaritsa chaiko kuti mweya yawo izorore murugare. Ipapo kare mabuja zvakaoma wakomana kwaina ndavaningi mangwana iye anozviti nikiyu kwai Pinjisi akapfa nokuti anga asaya mapenizi aichemera aya. Kwai akapfa nokuti akaita tsaona ndo yakamugwarasha. Kuti warekete kuti aiwa munhu akagwarashiwa achirwadziwa fani nokuti akasaya mapiritsi okupedza marwadzo. Unobva wanyatsa kuona kutoti pakaita kunyangariwa. Apa wazhinji kama muribe kuzviziva kuti Pinjisi uyu mwana wakwakahwa. Eokamu ndimhanduwe kuno pakaita kunyangariwa. Apawo kwai ipapa wanoita zvokuimba wadziwa fani marabha abva arabha zita rache pasi pano akati ndichazvidaba. Wakomana kwai anga ari kuhwara nguva refu apa paribe kana akauya kosongoridza kana kudii zvanga zvakaita kunyangariwa chaiko. Tikaiti ndoti mweya yawo izorore murugare ipapo. Wanochovha mabhasikoro watagokunyepai Tando Chuma pokare navhu simuzi mukandla wasvika kuBulawayo wakatambirwa nevabi yavo wachiita munjekure ikweyo. Kuramba tichivatenda wakachovha mabhasikoro yavo komakiromita anopfuura 12 chaiwo. Wakasimba wakashinga. Tikuramba tichindovatenda kuti vari kuita hato zvino
makorokoto. Mangwana kwaipapa Mutapa Fund iri kufunga kuti iingidzire mari zvinosvika mamiliyoni 56 kuti watande pokare kuda kuzama kumutsiridza Cold Storage Commission. Mandiwe, ukaona zvaretanda kureketeka kudari ibva waziva kuti panochanja chopfene chinenge chakamirira. Rekai tigoona hedu kuti zvinoperera kupi. Apa mangwana mutambo wekirikete Bangladesh inenge itamba neZimbabwe vari kutomukira kutanda makuseni chaiwo kweru 6 o'clock vanenge watanda mandiwe. Rekai tione kuti zvinoperera papi, tinowina chere tinenge tiri kunyepai. Ipapo mangwana Manika Diamonds Notel 1 vanenge variko. Triangle ichitamba noYada Yamagaya noKepekepe ichiitawo kuhwapurirana bhora noBhikita. Kepekepe ndiyo Kepekepe yaFarai Jereo ZANU-PF iyoyo. Rekai tiringe zviri kuitika pasi rese. kuSouth Africa vanhu vawadziwa fani Floyd Chivambu achiburika ariko kucheche kwaiye Bushiri. Wakapembedzana padandemutande reTwitter. Wakomana vanhu vawadziwa fani kuwadziwa kusvino. Rekai tione kuti ichapera mushechere iyoyi. Wafundiwo pachikoro chofundo yepamusoro choWalter Sisulu University waagofara chaizvo wachihwinha nyaya yavo kudare ikati ngawareke kubuditsiwa pachikoro munzvimbo dzavagere. Tikuramba tichizvitenda tichiti aiwa zvezvino. Bazi refundo rokuMpumalanga kuSouth Africa raita kuvhiringidziwa mandiwe. Kwaburika kuti wakagotobhadhara mareputopu ibodzi mandiwe ichibhadharwa zviuru makumapfumbamwe chaiwo 91,000 pachirungu. Pari bechizvino apo wakunzi wakatenga 20 mareputopu akadando. Nayawerekai tione kuti zvinoperera papi. Asi izvi zvakaita kunyangaradza. KuZambia vanhu vari kuhwadziwa fani kuti hurumende yavo yachinja maitiro, yachinja mareketero, yachinja kuda zvavanoda. Ipapa vari kuti hurumende yakapinda ichiti ichareka kugoita mumwe mutemo unoringana zvokubata padandemutande. Kuno wabva wandouyisa mhandiwe wakatochinjiwa zvokutoingidziwa pane zvinhu zvaidiwa no PF. Unobva waita kuona kuti rekai tione mugore riri kuuya ari kuti vanopa hwina chere ipapa. Ngavajiwe waende papinde vamwe tione kuti zvinoperera papi. Nigeria iri kunziyo yaita kuti vanhu vanosvika 390 pachirungu wanzi wapedza kufunzisiwa kuti wasiye zvechibhoko haramu zvechitororo. Rekai tione hedu kuti zvichaperera papi. Asi tikundoti makorokoto. KuKenya kune vanhu 4 vari kunzi vanga vari kuda kuba manyerere mhandiwe. Kune manyerere ariko kuKenya anonzi ari kutsvakiwa pasi rese aada kutosaika. Kuno vanga waba 1, 2, 3, 4 mhandiwe manyerere ndio agowapinza mushishi. Ipapa watobatiwa manje waakugwarashiwa nochere. Idi manyerere pane agozvifunga kuti manyerere anokonzeresa kuti vanhu vade kutiza kudari. Pakaita kuoma chaiko. KuAustralia vari kutoti hurumende yavo ngairambidze Trump nomhuri yache nevari kumusenzera muhurumende mache kuti wagosvike iko kunyika yeAustralia. Rekai tione kuti zvichaitika chere izvozvo. Tinenge tichikunyepai. Munyaya imwe iri kuti kakufadza kwaipapa mutengo wegoridhe waramba uchisimudza musoro mhandiwe. Raakutengesiwa zviuru 3,323 $3,326 an ounce pachirungu. Aiwa idi kunota chaiko, kunota kusvino. Rekai tione kuti zvichaita kuti Ziga asimbe chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Paari kutanda svondo ipapa tichange tichikunyepai kuti Ziga anenge ari kubva papi, agarira nhanzva chere kana kuti anenge achiri kundoita kuzama kumiramira. Tinenge tichikunyepai. Asi kwanyasi
Aiwa tagumira pano ndini wenyu Mhandiwewo Nhau.